Tadzokana zvekare kwatiri kuita paCoolin TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana very first time yako ndakandikukumbirisa ugara like tobva taonesana pane zvinhu zviri kutevera. So pana panyaya nayo nhasi iri kunzi President Mnangagwa says he does not have any intentions of running a third term, of extending his term limit, and that there is no iota of evidence of ZANU-PF having pushed for something that violates the supreme law of land. Well, I'm very happy that Zimbabweans are very imaginative. They can imagine about anything which shows there is democracy in the country, you see. But we have ZANU-PF are very democratic and we obey the constitution. There is not an iota of evidence where ZANU-PF or I as president has ever expressed the violation of our constitution. But we allow people to dream properly or widely. They will still wake up and find things are working and constitution hasn't changed. Yeah, yakanetsa about dara pachinzi vanhu havada kuchinja constitution yekuti mukuru wavo aende kunotonga third term. But panapa nyaya iri kubuda iri kuitika ndekuti iyo ari kuramba kuti inini handinoda kuchinja third term. Inini ndiri kungotedzera mutemo kana pangu patokwana ndakutongosiyirawo vamwe vachitongomhanya vachienda. Unoziva nyaya yekuchinjwa kwematemu yakanetsa ukatarisa vanhu vakaita sana Hope Chingondo nanani vengodzifambira ndo vanhu vachangori pafront page. But apa this time vanonzi no, inini ndakazvimirira zvangu, handina kumbobvira ndati ndoda kuchinja ende hapana kana evidence yekuti yakabuda chinzi inini ndoda kupusha kuti ndiende kunorana third term. But tingobvunzawo vanhu kuti vangorotomuka kana kuti vangorota kuti ndoda kuisa third term. Tikuvasiya vakadaro because Zimbabwe is a democratic country. Ndo mashoko abva kuna mukuru wavo. But muri Zimbabwe nyaya dzitinongana tisingozishautira pana pachinzi imimi munenge muchitaura nyaya muri one sided. Hamusi neutral. Tinenge titori neutral bye. But chinoitika ngekuti imimi mune dzamunoda kuteerera. But ukachatotarisisa chazvo panapo uchaona kuti nyaya idzi dzinongobuda sezvadzingori. Hatina chatinoda chinyanyowedzeredza. But imimi ndimunosvika muvhura dzamuri kuda. Saka hapana kuzoti tiri kuningira tiri kuchuza side renyaya. But panapa nyaya iri kutaurika ndeyekuti mukuru wavo ari kuti haasi kuda kurana third term sematauriro azviri kuitwa on social media. Ndo nyaya yandakakubatira zvekare nhasi pachannel yenyu yeCoolin TV. Kana uchingotonga kusvika pana first time yako gara usubscribe, comment, like, share. Ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.